Vepano. Pinda mukunda. Gogo, ndauyawo pano. Ndaidawo mbashito dzekuti business rangu rifambe. Zvishoma izvo mukaona ini maona zambuko masororo muchaita ekuramba. Ndibatsirei gogo. Okay, but zvoda kushinga. Ndichakupa midzi yekuenda nayo. Azviiti here midzi yacho igarire kuno. Ini mari mondikandira paeko keshi. Baba vangu moyo iwe. Chienda. Vasekuru, ndauya kuzodzosa mbashito dzenyu. Ndandazviona kare. Pano hatiite marivhesi dhiri. Saka torai henyu nyoka yenyu mundisiye neurombo hwangu. Mwanangu, kuti tiri vhese unenge otombomhanya bani kwemakore 90. Nyoka yenyu ndauya nayo ndairasha panze apo. Kwangu aichadzoki, ndakatoshandirwa namadzibaba. Shanda raba kosa kanda. Riba kanda kosa. Baba, ndiri kuoneswa urombwa hwamakamaka. Ndaona mhuri yenyu yapera pekupedzisira. Ndaona mamedzwa nashato yenyu yamakatora. Shanda raba kanda mikafanda sikala. Baba, ndichakupai mvura nematombo 3 mogeza 3 monorasa mudzi wamakapuwa pamba pemunhu akakupai. Finish. Boss Edza Studios. Gogogoi tete. Pinda mwana wehanzvadzi yangu. Wagona watouya utombondibikira raisi. Ndane nzara ndandiri kumunda. Mwana waSolomoni wakaroorwa here iwe? Andisati tete mabhekani. Ungaroorwa sei iwe uchibika supu inonyara kugara pamusoro peraisi? Supu yekuti ikapakurwa inomhanyira kuhwanda pasi peraisi. Takudaba munini isu? Shuwa tete, tingaroorwa sei imi muchitibatira chibhoyi? Madzibaba vakatiti mune zvidhoma nenyoka dzinotiita tisagona kubika. And that is how our story ends today.